toda kumbotaura guys about putting yourself first. Let's put ourselves first, guys. We have spent most of our time nguva zhinji tichisa vamwe vanhu kumberi. Mufamily munotozikanwa kuti kana iwe usipo hapana chinofamba. Mufamily vanotoita zvinhu, vanotopinda muzvikwereti vachiziva kuti iwe uripo, you come and cover the gap. Kwese kumumba mako chako varume vanotoita zvimwe zvinhu vachiziva kuti iwewe uripo, because we are always putting them first. We are always putting everyone else around us kumberi, and you always become the last. You are the last one every time. Vadikani, let's learn to put ourselves first. It's high time antika iwewe umbozvisa first. Chimbozvitungamidza kumberi. Vazhinji vedu kana rogwe rekupfeka pamuviri andina, because I've always upenyu wangu hwese I put other people first. Ndakakura ndichiudzwa kunzi ndiwe mukuru, ndiwe chata take care of the family, ndiwe mai, ndiwe chata take care of nherera dzese dzakakomberedza. Anditika yes, it's okay, we take care of those nherera. It's okay, we help hama dzedu. It's okay, we help our siblings. It's okay, we help vanasekuru vedu nanabankuru vedu. But when are you going to put yourself first? When are they putting you first as well? Oro iwewe utori last. You are needed kana paita problem. Kana mu family maita dambudziko vanozati bata iningi. So problem solver. Acha we solve a problem. But iwewe pachako, when you've got a problem, do they come through for you? Well, atiti hedu zvini kuti titi an eye for an eye. No, you do good antika for your own good, for yourself iwewe. But learn to put yourself first iwewe pacheshako. Chimbodzidzo okushisa kumberi vazhinji chaivo ukatambira mari kupera kwemwedzi, and before you even buy yourself an ice cream zvayo inoita 5 rand kana 10 rand, unenge unosara kutedza kutenga ice cream because watanga vanhu vese vakakomberedza, watanga kuisa mari kwavari, watanga kusolva maproblems avo. Vamwe vacho havatokudi, vamwe vacho utori a secret enemy yavo, Havakudi, they love you, they want you when it comes to problem, so that you come and solve their problems. But deep inside, Havakudi, they are fighting you secretly, they are jealous of you secretly. But in the problem solver, when there is a problem that needs to be solved, you are called in. We are solve dambuziko. Because you don't put yourself first. Guys, it's high time we stop playing a parent pese. Stop being a parent. Antika pese. Yes, be a parent, but make sure you work for front. Make sure you put yourself first. And like if you don't do something for them, vakakukumbira ukasa itachini chochokuti andinawo, it becomes a problem. Utanza anodada. Anozvida arikuita hondo mamuonaka arifunga ti she's better than everyone else, anofunga tari nani. They label you names, they say a lot of things about you. They don't know you, the inner you, they don't know it. They know munhu wanoziva kunze antika wemufamily mavo, they say it's all sorts of names because wataura kuti andina munhu anoshaya. Pane pekuti munhu anotoshaya kuti andina panguva inoyi. You cannot always have it all in life. They start labeling you names. They start calling you all sorts of names. And you are always putting them better. You just have to go and explain yourself to them. Explain no, because just saying kuti handina abafari they give you vanotaka kutaura zvinhu zvakawanda. So wakufunga you are forced kuenda kuno explain kuti aiwa mufunge mari ndakazotambira ishoma ndikazobhadhira pakati nepakati. Kune vanhu vachakadaro vari kuno explaina. Kune vamwe vanhu vasina basa navo, kune vamwe vanhu vari kutovamaka, vari kutovavenga nechemukati vasingavadi, but they pretend to love them because they are there because of the things that you give them. Put yourself mudikani first. This is the time yekuti paunoshanda, the day yekuti wabatawo mari yako yechimadhumbe yoyo, wabatawo mari yako yoyo kugeza chembere yoyo, and wabatawo mari yako yoyo basa raunoita, and umbozvisa kumberi, and tengawo dress rakanaka mudikani, chimbopfekawo zvakanaka zvoita kuti paunenda pamafunction vanhu vaone kuti wakapfeka zvakanaka. Hauna chaunacho, hauna kana boots yemugumbo yakanaka. You can't even buy a shoe inoita 500 rand. Unoona zvakaoma because there are people that you need to cover magap kusaiduko, and you are not even putting yourself first. Iwe vakabata mari dzavo une dambudziko, havakufungiwo kuti newewo kama une dambudziko rikatimupe, vanongogara vachiti handina. Chavo kugara vachichema chete, iwe ndio cover my problems avo. Iwe ndio kudiwa panguva dzema problems. Dzidza, learn to put yourself first. It's high time you stop validating yourself to these people. It's high time you stop going around and explain yourself to these people. Kuti handina mari,
murume wakazonibatira mari this time ndakadai handitika silent vara muromo kunyarara. Silent is the biggest weapon. Nyarara kuti zi ita yauri kuita every day paunomuka ndogara nchikudzai. It's a step towards your grave. Uri kutoenda kunofa, uri kuenda kunochembera, kuenda kunofa, hapana pari kudzokera kumasure, uri kuenda kumberi. Uchafara rini? When are you going to put yourself first? Mpada musuwa uchafa kana nika coffin chako ka not that it zvine basa zvazvo unoizwa kamukofera ke coffin chako chaiko unotodza kana kuti ubhadhare funeral policy yako simply because you are putting them first. Mudikani kubva nhasi chimbozvisawo kumberi umbozvidza kuti you know what, I come first before anything else. Before that husband of yours, you come first. Your husband akabata mari inofinyirwa mumasocks, akabata mari inovigwa pasi pemotikari so that you won't see it. Ukabata mari anoenda kunodya nema girlfriends, akabata mari anoenda kunodya nema friends, but you're putting him first. Zvese zvaunoita iwewe ndezvemumba, ndiwo unotenga jira, ndiwo unotenga kapu, ndiwo unotenga chino, ndiwo unokavhiridza mumba, ndiwo wameka sure kuti getsi ratengwa here, chakati chatengwa here, chakakabata mari kanoenda kudoro. You are putting him first every time. He abuses you. Anokushungurudza. Achikuita yese. In the process, you are the one to go and apologize. Ndiwo unonzi yakumbira regero wakatadzirwa ndiwe. Ndiwo wakaitirwa uri kuhurirwa. Ndiwo kuti mashira yese and somebody can expect kuti uya ukumbira regero uriwe. And then you will go unokumbira regero. You are putting him first. When are you going to put yourself first, Mdikani? When are you going to say, you know what, now it's about me. Me and me alone. When are you going to be selfish? You need to start being selfish and look after your mental health, look after your welfare, look after yourself. Stop putting these people kumberi. You come first. You come first before anything else. You come first. Stop feeling sorry for other people who does not put you kumberi as well. Stop playing Mother Teresa in their lives. When you've got a problem, they are not even there for you. They are there for something else. They are there for benefits. Put yourself first. We are surrounded by people, guys. Tara chokwadi, vashinji vacho vasingatini. Vashinji vacho vari kutongoda because uri Mother Teresa. Vashinji vacho vari kutongoda because uri problem solver mu family. Chimbozvisa kumberi. Align yourself with God and tell yourself, God, I'm putting me first. I am putting myself first. I know pauntaka kuzvita kana uri munhu ajaira kupane kudai you feel some kind of kuti asindarasika, you feel this like maybe I'm lost, or you know what. No, put yourself first. Come first. Focus on yourself and stay silent. Silent is the biggest tool, the biggest weapon. Let them call you gwara nambonji. Let them call you achinja akuvaira nambonji. Let them call you silent is the best. You are done going and explain to people, to Hama, to Murume, this and that, explaining yourself because you are putting them first. Put yourself first. No need to explain. No time to explain. No need to shout. No need to talk. Keep your silent. Protect your mental health. Put yourself first. God wants to put you first. Wants you to put yourself first. Do that. Or else no one will do that for you. Uchango kaura ufa, uchingori munhu anenge achingwesa mwana kumberi, uchingotambura usina kana butsi yekupfeka chaiyo, usina kana kuzvifadza chako chakakwanisi because vakakomberedza vari kungouya nezvinhu zvakasiyana siyana. And put yourself first. Muve nezuva rakanaka vadikani.